Right, mtaraka. Aiwa, zisizaonana. Oga. Right, hapa na ilipo ka. Dati na bamu nina uzambushika pachikora. Pachikora hapo. Oda kumboona hedi masa tinyatsonzwisisa kuti mari dzacho idzi dziri kumbofamba sei. Oga zenya ma school fees nayo. Ma school fees ko vari kutitorera kamari ka vari kubatira ku muzori kuhora nobvonzi chi mari yachikora ipapo. Ndakazodaro sei vari kudaro. Ndakazodaro zvichishwadi. Ndokwata kumbosi. Aiwa saka wana maika. Aiwa zvakanaka tobatana. Indiri kumanya. Aiwa bom darong. Tobatana. Aiwa tobatana. Ora dai bom darong. Kusukuzukuti kuchikora ngwa dziri bozi nasidazombodira dizaka garden kangu nhasi mvura inenge iri kubuda pasi ipapo ngatisvike tinoona 2 minutes ndodzoka membai makadi Tiripo makadiwa. tiripo svika zvenyu mugari apo niona kuti ngabatsirikana sei. Yo, maswera sei? Maswera sei? Tapera zvedezi. Maswera kwakadi kumba. Aiwa kumba kuri nani hako. Handi. Ndinawo kama mabasa. Mabasa tinawo. Alright. Tikaona head. Head varipo. Ameno risataona head zvinochemeta kwamunhu kutibatsirawo. Chimwe chokuti isusu tiri kubatirwa mari kubasa. So mari yedu yasvika yeTM $15 kubatirwa 3 months. Ichokwadi. Saka hatizivi kuti ticharamba tichibatirwa here kuti zvitemu zvayapera takumbomira kudi kubatirwa. Izvo zvinoda head ndiye musoro wechikoro. Changu chete kuona kuti vabereki vaita sei vabhadhara ndongonyora. Saka regai kudaidzire head. Zviyamati varipo head vacho. Head varipo. Aiwa, badare zviduti tizwe zvakamira sei. Regai ndinotora head. Aiwa, zvakanaka iyi. Head vawe. Besa ndinoziva kuti wagara mungore pese kungochema kuchema. Wanyoni. Vabereki. Tikuite chishanu ichi. Makazimbere. Wanyani. Nani makasimbere vabereki. Aiwa, dzirimo edisi. Kana tichiona muchipota muchitishanyira aiwa tinozvikudza. Noiga. Aiwa tinotenda. Tisingapedze nguva head. Iripo ndiye kuti tanguti tiyozonyatsonzwisisa nenhau dzemari dzevana vechikoro dzamuri kutibatira kwatinotambirira mari. Mari kuti sei makaita sekudaro. Alright. What do you mean that day? Takasota kupesana mashoko. Ndizvozvo. Rinongorwadza kakuti akomana kamari kacho uri kupiwa kashoma. Zvadaro futi head woti musowo unotambira kamari kacho kwako. Head vanenge varipo vachedzera kuti mari yechikoro ipapo. Imwe nyaya izobata kuti head ka. Inyaya yekuti mwana anodzoka kumba achibva kuchikoro achiya kumba anongoza kuti nhasi dedina atambodzidza. Nhasi atambodzidza. Ticha hapo 2 weeks mwana asingadzidze. Apana chibatirwa mari. Saka zvinorwadza manje ndine chibatirwa mari but mwana asingadzidze. Zveshuwa. Mazvona. Saka kuti tinzwisise. Saka zvatakazoronga nabesa isachine committee. Ndizvozvo. Committee inenge irimo kamukati. Right. Takazoronga kuti better tipote tichibata kunyanya vabereki vepano panharaunda pane chikoro. Takazoti beta tipote tichibata kashoma. Imiwo muchisara nechi netwa munorarama natwo. Saka pamwedzi tikabata $5, second $5, third $5 means $15 ndio ipatemo. Mwedzi mitatu. Panozopera gore tikaiweka inenge yatova ndikateme pagore $45 and ndakurasika $45 pa 45 3 terms. Saka tikati 5 tichine takadaro
tinoona tazaona kuti vana vedu vanodzidza zvakanaka anenge ane future akanzi apedza zvidzidzo zvake zvepana pachikoro panapa anoenda chi anonga aitora maresults ake unotsvaka nzvimbo futi kumberi asi nonhaya kuti kune zvikwereti hazvize tinoti chino chatinozombokwanisa kuti tinoti chi chatozomukwanisa toti no inanodza vabereki vatange vaenechi vaya vapedze vakavhe chikwereti chiya mwana ototanga futudi kumbe ari muno muvillage. Aiwa apa hedhi pamataura panzwika kasi isu chikumbira tinacho isu ndechekuti tikumbira kuti muudze chi vadzidzisi matichari ngatidzidzisire vana zvine mazvo kuti mwana akwanise kubata nekuti nokubhadharira mari nokubhadharira mari yagara inongorwadza tinongobhadhara mari ko apane here mamwe maticha okuti semudzidzisi anosanganawo nedambudziko handizivi edha pamwe afirwa nehama yake kanti arwariwa kanti arwara akuna here mumwe anoripurisa ticha iyeye pano kuti vana nenokuroko mwana atodzoka kumba kana kuti apedza nguva dzamazuva esezii asi anokudza kuti dedi nasi hatinambodzidza mede mweda vapo. Saka inini popo muchitaura zvenyu Blazika para mamatara pokuti mwana anokuita mazuva hapana kana kuti mwana odi muticha mwana but ndoona kuti para mwe ticha kuti angona kuti ana 2 weeks asikadzidzise vana atizive kuti rwendo rwanga rova re 2 weeks ronanga rwakamira sei mwana acho kuti andodzidza saka ipapo ndopangu patinyaya kuchema nekuti mari ngechikubatwa mwana asingadzidzi inorwadza panga panzvimbo kuti fundo yemwana isadzokere kumashure zviri kuitika ndezvekudai vabereki vedu mukatarisa vabereki mukatarisa maticha anogara muno muvillage muno haana problem asi tine vamwe vanodi vanobva chi zvakataka kuma-out states vakata seivavo pamwe anenge asina mari yechi mari yengoro yemoto transport anenge asina saka iyeye anazaona kuti handina zvanokwanisa kudi kuita kuti kana asina haana panouya kana achiti kana asina hapana paanouya. But isusu head isu takukumbirawo kuti semi head ndinotungamirira chikoro ka takukumbira kuti mufanira kufamba class by class muchitarisa kuti ticha arimo here kana asimo munokwanisa kubudisa vana mavarimo moenda muimwe class vonodzidza zvokuda kuti batsira pavana vedu yoriso makangosiya zvakadaro kuti ticha haana kuuya mongosiya zvakadaro hazvina zvazvinobatsira kuvana vedu izvozvozvo sokuuya kwamaitawo yatova imwe nyaya ibhesa muri kuita muchinyorera mapoints tichinyora nemaminutes acho zvese alright munyorera mapoints nyaya iri kutaurwa pakadi yakanakisa zvatakuita manje ndezvekuti kutanga izvozvo but isanda kudayirai pane mwana wegrade 1 hazvigoni kuti titore mwana wegrade 1 timise mugrade 3 ndizvo zvazvo hatigoni kuti mwana achi tingatoti kana pane A neB totora vari A B bosi masame grade mutema utibvumiri saka amene pamanobvunzwa kuti imimi pamagrade yenyimbapo hapana A neB here A neB neC iyo itori chi yanga yagara iri ndo problem yakanga iri chi iripo makore eshe aya saka takuchida kuchisolva problem iyoyo nekuti vabereki vanga vasiri kubhadhara mari takutotanga kisa mamwe kuvaka mamwe mablock mukapota paserafu muchibuda muno mukapota paserafu mutoona pane bloku ratakadi pane foundation yakatorwa paserafu ndo ma$5 atiri kudi atiri kutora takutovaka imwe bloku kuti iki pakaitawo 2-3 mai
ndo inga iri problem ng'ombe. Aiwa iteise kudaro zvoshuwa izvi. Aiwa panzwika. Aiwa zvakanaka Vanyani. vabereki. Aiwa tinokonai. Takatomirira oni vakati ndo rakavhurwa zvaa zvekuda kundibatira mupini. Tayanonzwisisa kuti vana vedu ndavadi zvandichaita ndezvekuti ndichambogara pasi nekomiti ndizvozvo tonyatsa kuona toronga chi saka tobatana. aiwa vana ngatidzidzise besa idama iri. Please subscribe.